Right, Sabhuku. Ngawa. Tapano. Tadzoka kuburikidza nekutaura kwamakambotiitira nguva yapera. Ine mhuri yekwamangenda. Iri kuti mukomana uyu ari kuda kuti adzoke mudare. Kuti azotaure nhau. Yatakambobata nguva yapere. Iri maringe nekuparara kwakaita tichaona Kombore. Yataiwa takambotaura. Mukomana achiti handisi kuziva. Asi sekutaura kwenyu muchizombotaura imimi kuti ndakazotsikwa nemhuri yekwamangenda. Chiti mukomana uyu anenge akuti nyaya iyi ndikuiziva kubudikidza nekufamba kwandiri kuti. Pamakaya mwedzi wapera paye. Takaonana kumastoroko. Mukomana akataurwa aitaura. Then sondo raifanira kuti tipinde mudare. Ndakazonzwa muritaura imimi kuti mukomana uyu achinditaurira achindituka. Kuti Sabhuku undimanikidza mhuri yangu muri kundimanikidza. Ndikati zvina basa ngatiye zvakadaro. Asi pari nhasi makazondifonerazve mukati weukama kuti hazviiti. Munhu ngaenda antaure nyaya yake kuna mama. Kuona kuti ndozuva ranhasi rasvika. Saka ndokumbirawo kuti muchidimbu ndichangopurezendawo matauro makange muchindiitirawo. Mapedza ndopa mukomana otaura nyaya yake. Awa ndi baba wake? Totally. It's okay. Ndokupai nguva Sabhuku. Ndotore mukawa. Chokwadi tadzoka zvemudare renyu. Nenyaya yamakambobata-bata yevakomana yekuparara kwatichaona Kombore. Saka ndakazoti ndiri kumba, ndakazoona mhuri yekwamangenda mambo ichisvika kumba kwangu. Vakati Sabhuku tauya. Ndikati mauya mune nyaya yeyi? Yezuro nezwa narino. Ndikati ipi yacho? Ndikanzi yekwaKombore. Ndikati kwaKombore kwadiniko? Ndikanzi Sabhuku isu tauya kuti mutipewo gwara kuti ngasvike sei kwaKombore. Ndikati ndazvinzwa naMangenda, haungarambe vana vako kana kutadza kana kunatsa vana vako. Ndikati nyaya iyi handichaigoni pakuti ndiibate kana kuti pane chandinoita kwamuri. Kuti inyaya yakanga yakwamambo. Nyaya yakwamambo ndiwo vanenge vakupedza nyaya iyi. Zvandinoita ndezvekuti ndokuperekedzai kwamambo. Asi kuya kwakaita kumba ndakabvunza kuti chii chamboitika kumba kwenyu? Vakati hapana chati chaitika chataonaba. Asi nyaya iripo Sabhuku ndeyekuti isusu semhuri takafambawo. Baba wacho aripo apa anga ane hama dzacho. Vanga asiyega baba anga ane hama dzake. Vanoti vana baba kwaari. Vakati iwo kufamba kwatiri kuita mukomana rungobatwa. Kuti une bvuri remunhu akafa uyu. Saka isusu vabereki tiona zvakatiremera tichigara nenyaya yakadaro. Saka ndakazobvunzawo iye mukomana wedu uyu kimbi. Iwe nhasi kuti uzoenda vabereki chii? Akati Sabhuku ndakafambawo maprofita kana kuti akapotawo nekung'anga here handichazivi. Ndiri kungobatwa nebvuri remunhu akafa. Ngati saka zvinotoita sei? Zikanzi aiwa ngatiendei kwamambo kwacho. Ndosaka makazoona mambo ndikakufonerai. Ndichikutsanangurai nyaya yacho. Asi chinhu chazakazoda kuti ndirwadziwo ndofunga mukomana anga amwadoro. Akazosvika nekumba uko. Asvika kutaura nambuya wacho mudzimai wangu. Akati vabereki vari kundimanikidza. Sabhuku muri kundimanikidza. Zvakada kuti tibatei mambo ndoda nditaure chokwadi pamberi penyu. Saka ndakazosvikawo ndikati nhai Kimbi, unoti ndiri kumanikidzwa naSabhuku. Ndakambouya kumba kwana Mangenda here. Nditi uya muende kwamambo. Ndikanzi kwete. Ndikati saka apa pandiri kumanikidza inini saSabhuku ndipapi? Wewe ukama unokwanisa kumanikidza. Kana pane zvavari kufamba vachiona kuti tiri kubata zvakati vanokumanikidza. Nekuti kana iri mhosva yawakapara uyewo kwandiri. Inouya kupi? Kwamangenda. Saka kwamangenda zvarutoita zvakanaka kutozvidzivirira zvisati zvaenda kureba. Saka haisi mhosva. Saka zvakanditi bate masoko emambo pandakazokufonerai. Ndikati ndinoenda nemunhu kwamambo iye ari kuti ndiri kumanikidzwa. Akutaura futi Sabhuku. Dai akataura hake ukama hwake zvakanaka kana. Muri kuzviona. Ndikati zvisinei. Saka pandakazoti uyaenda uyu baba wakazondifonera. Nyaya yedu Sabhuku kwamambo yasei. Ndikati aiwa mambo ndisamangenda regai ndikutsanangurei. Mwana akazoya pana akadai. Baba wacho akati hakuna zvinhu zvakafanana naizvozvo. Tinoda kuti tiende kwamambo tione gwara rekufamba naro tisvike kwaKombore. Saka ndo pandakazofona paya mambo kechipiri. Ndikati baba wazosvika vachiti aiwa zvemwana hatimuteedzi. Isusu takafamba tikabata zviro zvinhu. Saka tinoda kuti tiende kwamambo. Ndosaka maona mambo ndauya nhasi.
sindakanga ndati gumbukei ndazongofambawo hangu, asi hapana zvandingazviite. Mwana benzi ndewako. Saka ndokuuya kwandaita nemhuri yekwamangenda baba. Ivo vachatsanangurawo kubva paipapo nezvawakaona nezvawaita pfungwa dzavo kuti vazinge vadzoke futi mudare ramambo nhasi. Izvi zvakwawana samangenda izvi. Mhuri yenyu changamire iyi ndauya nayo. Zvakanaka. Ora tapedze nguva. Baba masoko atara sabhuku ayo. Tikuya dzochangamira. Makambopinda muno mudare ka? Inini anopinda muno mudare. Hamuna kuuya ba. Alright. Muchatipawo imi mazire enyu maringe nenhau iri nhasi. Kuburikidza nemwana wenyu anenya nhau iri muno mudare. Kuti muzoye pano imimi nemwana wenyu. Chii chiri kuitika, chii chamaona, chii chataura mwana. Mutiposa baba, tizoone kupira mwana, tione kupendera. Nyaya yakapera kare. Inini hapana masoko ningakupiwa akanyanya kuwata pakuti hapana zvandinoziva. Kuti mukomana uyu akapinda mutsaona yemunhu akafa. Nyaya iyi ikazomboya pano. Iye achibva aramba nditi. Kuramba kwaakaita iye takafamba. Achibatwa. Tikafamba achibatwa. Then iye zvakamupikisa akati nani pane chandikuziva. Saka iye akafambawo ega. Ndobvanza hapana paunoenda iwe because ndiwe wakatanga kudini, ndiwe wakatanga kubatana nemunhu pasiruka. Saka musuwa wakakanganisana naye ndio musuwa afa. Saka chibhuru unacho. Saka takadzoka tichienda kwaSabhuku ndomutaura kuti ndizvo zviripo. Apone kwaunoenda nako ndoti musuwa wakakanganisana naye ndio musuwa afa. Kana dao uri kuramba hako hapana marambiro unoita. Saka imimi sababa newe mhuri muchigarawo pasi. Kunyasa kuti dare riswatuke, rijekewe. Muri kuona sekuti kudii? Sekufamba kwamakaita imimi. Handi munobvunzawo kwamunenge mafamba kwacho? Kubvunza kwekuti ngekuti ane ruoko ere rwaakaisa kana kuti sekutaura kwamuri kuita nyasa pabudisai pachena kuti anenge ane ruoko rwakaisa because haungabudi chibhuru chako chiramba chiripo pasina ruoko rwakaisa. Pamwe ane ruoko rwakaisa sekuti handizviiti nisi ndori ndanzi handigoni kuite nisi. Yatimbomupiro iyi tipo tinzwe chama. Hongu mambo. Ini ndofunga ndakamboya pano pamakatuma mapurisa makatuma vachuti tiri kukudai takaya muchiti tiri 8. Mukativhunza kuti zvinhu zvimuri zviziva here. Ende inini hapana chanandiri kuziva pazveshuwa. Asi nekuda kuburikidza kwekudaro kubva pandakabva pano pandakaramba paya ndichiti hana chandiri kuziva ba. Ini hana kugara pasiba. Ndakasvika ndikafamba. Pese pandandiri kufamba ndandonzi bvuri remufuna. Bvuri remufuna. Waifamba nani? Ndaifamba nemhuri nawabereki. Chinzi bvuri remufuna. Bvuri remufuna. Kuzodzamarachi inini ndokufungawo kuti uyu munhu uyu zveshuwa musi wawanzi akatsakatika. Ndakambonesana naye ndiri ndega. Kuti nevamwe 8 akutorwa nezvavo ba. Ndiri 1. Tichinetsana asi anonesana naye zvekuurayana naye ba. Ndanesana naye pamberi pe1. Saka ndofungwa yandakaisa ndikati pamwechi zvinonzi akanopera 6 hours munhu bvaatonzichi ndomusi wakasakatika pamwe ndizvo. Asi ndichifamba kudaro inini ndakasvika pakutaurirwa kunzi iwewe kana unzi utsanangure kuti une zvawakaita pamberi pemunhu uyu pemufi uyu hauna chauri kuziva. Ndikati sei? Zvikanzi mama mwiswa mushonga. Ndikati akamwiswa mushonga wacho ndiani? Zvikanzi pavanhu wari pakati pausanganisirwa awa pane munhu akakuisira mushonga mudoro ndekutoti kana nhasi kukubvunza hauna chaunoziva. Ndikati sei? Ndofamba futi ndiunzwa ndizvo izvo ndofamba futi ndizvo izvo. Saka ndosanda ndazoya mambo kuti nyangwe ndikada kuramba handina marambiro andinoitaba nekuti zviri kutaurwa nezvazvo ndichifamba uchitaurwa nezvazvo. Saka ndangoya kubvuma hangu kutoti ndakashesha maoko. Saka matauro ari kuita nematauro aita Sabhuku ndiwamba wanzwa kuti iwe uri kuzomwa doro wodzoka kuti Sabhuku ari kundimanikidza wewe ukama ari kundimanikidza. Tikuda kuti iwewe ujekesere dare kuti uri kumanikidzwa here
kana kuti uri kutaura yeye kuti shuwa mhosva nagamushira pakuti kuburikidza nekufamba kwese kwandaita ndega ndaona kuti hapana kwandibuda ndiundobatwa nyasopa jekesa ichokwadi ipapo jekesa uchitaura tinzwi pataura sabhuku andisina kubhenda sabhuku pawataura chiti ndakawashaudha sabhuku anamboshaudana nawo inini ndakasvika pamba pawo ndatiri nhau yekuti pane munhu angatoninyepera kuti taba magwere nechi ndikamupa ndo nyaya yatatichiwe saka ndakaita example kumudzimai wawo kuti muri kuzviona zviri kutaurwa izvi kuti ndaba magwere inini zvakafanana nezvandiri kutaurirwa izvi kungonamidzirwawo ndo matauriro andakaita kwete kuti ndakashaudana nasabhuku asi iyi nyaya iyi yekwakombole iyi ndabvira kufambira ndega pachena ndiri ngonzi bvurire mufunavo saka handichinaba pandichada kuti kubhenda napo kana kutoti pfungwa dzangu ndatogumira ipapo ndakubvuma kuti inini mhosva nayo kwakombole iyo baba ndimi baba uyakubereka ka hapana zvaanoiti iye ndiye ane zembe takuda inonzi way forward tichaita sei sezvo mwana abvuma kwenda kwakombole kwenda kwakombole koripaka kutangira muno mudare kwakwenda kwakombole ngozi haichachirwi inochaja ega asi mambo anochaja ega handini akambotaura kuti munhu ukazouya uchitaura kuti ndazobvuma muripo unenge wakwira pamombe 1 dzaamombe 2 dzaambudzi 2 amabhakiti mairi machongwe mairi kwasabhuku mbudzi 4 wazvinzwa here mashoko pamusore mama pamusore ndandiri kukumbirawo ipapo pakuti pandakaramba madaidzira makandiita paya ndasina ndamboziva bwana nhasi kana nditsanangurika handimboziva basi kuzoburikidza nekufambawo ndo pandiri ngonziwo hauna nezvauri kuzivapo saka ndandiri kukumbirawo hangu ipapo enzwa mangenda muno mudare wakagara apa wakabvuma nyaya wakagara apa baba kwasiripa midzimu yakabuda inidakandau wakabvuma iwewe pazoyaona kipi nevamwe vanhu wakawanda paya ndopakatanga ita musanduku ndikati hatimanikidzi asi ukazouya futi achazoya achibvuma kuti ndabvuma ndakugamushira mhosva yangu muripo inenge yakwira ukubvuma kake chingani kubvuma pamusoro kechipiri pamusoro mama pandakabvuma pekutanga paya ndofunga mudzimu wanga uri ukanditochi ndiri kukupa 1 week unenge wapendenuka unenge wakuzivawo kuti wakazvifambisa sei asi pa 1 week iyoyoka handina chandakambozivawo kubva ipapo pandinanga kufambawo ndichifambawo ndikunzwa kuti une bvuri nanhasi ndikunzi une bvuri pakutanga paya ndandisina kumboti ndiri kuramba ndiuziva unoti hapana chakaitika sei wakafamba chakakuti ufambe chii zvawakaudzwa kuti uchapengenuka wakazopengenuka kakuti harega ndifamba ndatombofamba kupengenuka kwacho ndatombofamba uri kurambe handina chandiri kuramba muchirungu kunonzi ignorance has no defense usaziva itori mhosva vamwewo kama amai navo baba vangu vari avo kama hapana wauya saka munozvifambisa sei munogona kuiri pamega ngozi aiwa tichaunganidza sei musina kwaunganidza mwana wenyu achitaura pamberi pamambo imi seukama muripo muri ndandanda ndakavafonera but havana kuuya wese nemudambo muno mawaramba ndafona mudambo muno havana kuuya vari padambo panapa mukomana iwancheta ari kuchikoro kokomatizo komatizo ndafona havana kuuya asi mutoro wacho mukuona sei wakareruka kana kuti wakarema waya wakambomubhadharira 600 bhera kuti wari vari kuharara madii kwafonera tichafonera edi uya muno mudare oraiti mumabasa engoeni makoshesa basa
Andiri kuenda kudzidza kuti niki kushanda kuiko kugarika. Ndizvo. Kana chatsviridzana kushanda iriko. Ashandiba. Ashandiba. Kuita kutamba nedare, kutamba nechine bhodhi yemunhu. Kutamba nemhepo yemunhu. Kuita zvamunoda naye. Nhasi wobvuma mangwana oramba. Kudare kwacho munongouya muri 2. Totondera paya yakadzi handei baba, yakasipa here baba? Yakasipa baba? Ko akadzi handei baba wakwira murori ndiani? Ngori baba. Wengu ari pasi padara unogara baba. Ande baba hambai. Aidzoka uyo ikwira mota dzana Soka kudurira kana. Pakakipiro paya. Baba taura chokwadi kai. Kana mwamuri pataura ina ndipo ati zvinoita. Mururambire zvizinyore nyore. Muzoti baba zvinorwadza here baba. Ndamuramba. Weta ngamuise dzimwe. Saka imi mine mwana wenyu, munasotsimesa. Dai uri baba akarongeka. Wesa uri wega panapa. Aiwa. Maidza ukama wese. Unoti vanhu vadi wangoti wakangouya uchindouya zvacho padare wani saka wasi kuuya. Asi wangoti kana zvazongofamba ikoko nongoenda pamwe chete kuona. Kana zvazoita sei? Kana zvapera zvekutaura zvekuno. Ndokuti wambouya vachiuya kaviri. Saka nhasi unochitaura chawe futi sanduka. Imimi nemwana wenyu kuita kwenyu kwakafanana. Imimi baba imimi. Nemwana wenyu makafanana. Wanogarana pasi. Pakatanga kubvuma mwana wenyu weukama vamwe vanga varipo. Vachiramba vachinzwa. Nhasi ngo yakubvuma pamberi penyu muri 2 chete. Asi mwoyo afuti. Wamwesa hapana. Mangwana charamba futi. Achapiliguka futi. Achapiliguka kana umwapo. Wana mangenda umwe wanga wakazara apo. Saka zvisinei. Iri kure inosvitsa. Zvakanaka izvo. Handiti? Sezvo nhau iri nhau hombe inosiririsa. Sitafaro sei kuti ataura pamberi pangu. Sezvo akamboita futi achibvuma. Pamberi achapidiguka achiita sei? Achiramba. Ndosaka tamisa mufoni. Kuita kuti vanozonswerawo mberi vanozokoma mberi vanokoma. Pari nhasi hamusi kuenda naye ba. Handizvoba? Kuita kuti tione kuti pfungwa dzake dziri normal here kana kuti hadzisi normal. Kana dziri normal achazotaura zvakaita sei? Zvakazara. Handizvoba? Aiwa pakanaka. Kozi nhau iyi haisidiki yakamboenda koti kai? Ndizvo. Kukoti akaramba. Munoma akambobvuma. Akaramba. Nhasi uya futi achibvuma. Ndokutamba nedare ikoko. Otherwise ndo zvakatomisa zvinhu zvese izvozvo. Iye mwana wenyu. Ende mberi dzoke shure, ende mberi dzoke shure. Gore richingopera. Toita sekuti kufa kwemunhu kusina kukosha. Imimi wacho sababa akarongeka. Hawaiwa wega pamanyadzo akadai. Maitotsvaka vamwe vanhu wowe ukama. Handei munonzwa mwana wangu. Ndambofona. Mamwe ndokuti ini panyadwa ndiri ndege. Saka vamwe wangu wese masaidi. Saka ndambofona kuhama dzanga dzinakuya. Saka macho mune iri pamuri mega inini. Nepedza iri pangozi. Icharongeka. Imitote vamwe vana ari kuHarare. Iye akabhadhara vacho mari angadai auya. Achizvinzwira. Ni mari yake zvaakabhadhara kuyanga iri kushanda here katenge kurasa. Dai mari iyoyo yakatenge yakasungirwa. Nhasi chimwe chikamu chacho chatofamba zitomombe nhatu dzatobuda. Saka achauya rive nhasi pamanyadzo akadai. Apa mari akarasa mahara ikangohiwa hayo nestate mari. Iyi nyaya nhasi iri fresh. Nhasi aende. Tosara naye. Muchadzoka mega imini. Handizvoba? Misei simbu. Tosara naye panapa. Alright, yapera sabhuku. Kupera kwayaita uya abvuma mhosva yake. Zvaabvuma mhosva yake. Achazoita mukana wekubatana nevamwe vaya vakabvuma. Handizvoba? Ndokuti vazosangana nana Kombore. Ngozi haichajirwi inochaja yega. Then muno mudare achabvisa mombe 2 wasabhuku mbudzi 4. Handizvoba? Asi pari nhasi toda kuti amboonekwe nemutemo kuti pfungwa dzake dziri normal here kana dzisi normal. Ngozi hauiti zvedambe kana wakauraya munhu nhasi uchitini ndakauraya mangwana uchiti handina kuuraya. Saka anofanira kumboonekwawo nevanoongorora kuti pfungwa dzake dziri normal here. Saka tichambosara naye. Handizvoba? Ngozi kutamba nedare. Vanhu vese vachiona anonga vaita sekuti dare risina kukosha. Handizvoba? Ndatenda. Aiwa ndatenda hangu mukavhu. Okay. Aiwa ndatenda. Aiwa hazvitendwi. Tichazotenda ngozi yapera kulipa. Simuka henyu mudare. Vototanga tofonera vanhu kuti patodiwa muripo.
Manzo ere baba. Wakwambo wesa wakomana ari kuharare vakoromoka dzike. Koteta way forward kuonekwa kuti zviite sei. Munhu auti bvumi katatu ka5 uchibvuma chiramba. Weta ngosina kukwana. Besa netumaprofita. Iyo uruziva kuti ndowakauraya. Unyepera upenga. Iyo ziva ndowakauraya. Penga unyepera upenga uko. Kuna zvinhu zvakafanana nezvo. Isai vamwe mudari. Kuenda pakanzi satanism. Tozoenda page 2 zvikatonzi vakamwiswa drug. Zvekutoti kana kukubvunza izvozvi haumbozivi kuti wakaite imba. Ndopa ndazoti bhedha angoenda chindidzoke kwamambo kwekwewa. Ngozi chi haizerwiba. Ndoita kwamambo ndobvuma hangu kuti ngozi nayo. Kana kuri kulipa ndongolipa uri mulipiro chi ndomaurira andaita pana. Iwewe saka ukuya koripa hako koripira hako kumera kukana kwawakaita nakombore ndikombore ndizvo wakuda kuripa hako kukuripa kukana kwawakaita naye mukudhakwa ndizvo uda kuripa chiwe ini kuya kwandaita tatoya kuno kuti ndotaurirochi mambo kuti chi ndozvandosangana ndakapoya kare ndikati ndozvandosanganawo nazvo saka ini ndakubvuma hangu kuti ndichiende kwakombore kutoti chi inini mutori ndinawo bhozi mese mandikufamba nevamwe vanhu varuri tatitese kunyange kukunzi ndandakatonga pfungwa nguva yacho ndakubvuma hangu ipapa ndikubatsirewo na mama inini chimbwa ndichirikuyoka pamatare acho ese ndakanga ndiriko chimbwa akataura apo akagara apo mangina kuti zokukana kwedu pasimuka izvo takakana kukana kwedu handimukiri ngozi kukana ameno kana pana akazviti handimukiri ngozi kukana handiti zvepasimuka izvo ndezvevarume izvo kukana kana ndichiri mupenyu taingokana handimukiri munhu ngozi kukana ndimukira ngozi kundiuraya statement ranambokutanga pakatanga kubuda chinhu ndakuti titsanangure pamunyatsokupa basa zvekuti isa tinokwanisa kuzvibudisa chimbwa akatanga kudaidza mwana wedu ndidaidiriwo mukupazwana mbe mwana anga afa iye mukomana anga arikubuda anga afa nyana kuti ndikuzidaidzwa ereke akauya ndopakabuda mudzimu wabuda akatanga kubvunza ereke ndida kuti undichaudire chandakakutadzira muupenyu hwangu undibhadhara ndikupei light mukupaza akatangawo izvozvi tata asi takaramba takamutsika ndare kwadi kusvika azobvuma bhijana handiti mudzimu wakazanga kutaura kuti inini ndakaurayiwa kana wakandiuraya pana vanhu vanokwana kuita kuti bvatsanangura first day tarakiranga riripo first day mudzimu titsanangura kwete zvemagumbaba akazofamba ngati first day tindiranga ripo nakutara wega kusina kana tsokora takatofamba kuna vamwe vanhu ndopamunofanira kuti mubate kuti ngozi inonyepera here munhu kuti nhinga akandiuraya iye asina kunoa ndopanoti pfungwa dzake zvadzakudhonzaso ngaafunge inizvorai wasamba uchizwa kuti makapiwa mushonga titora from there kimbu tipiwa mushonga wakandisendesa kupinda musiri ipapo ndopandiri ndoda kukupindura iwewe ungazveshiwa kuzobhadhara ngozi yausingazivi usinambobvira uraya munhu hauna kubata munhu vangoti ini ndafunga kubhadhara nekuti ndikuteerwa nebvuri rausingazivi zvinobuda izvo ungatenderedza vanhu vakuru vese kuti inini hangu ini ndada kunobhadhara ngozi yausinambobata kana munhu zvinobuda iri ndopandiri mai pakuti inini kwakutoshungurudzikawo kuti kana ukazviita iwewe mwanangu daira usashungurudze baba wako daira utamukimbi mwana wedu zviri pachena kuna mambo kwanga uya kucorrect kuyakopotera kuna mambo handiti chiudza mambo zvakazara mambo akubatsire tibatsirwe isusu vanhu vekwamangenda tiite solution nezvinhu pane zvaurikuita kupera kudaisawo vanhu kudai zuro nedziwana wakandi ukazodzokera mudare rangu munomu uchizoti ndauya mombe 2 nhasi tarowa waka mombe 2 panzvimbo pe1 yakachadyiwa vamwe wanhu achizoripinda mumatare akazara kuenda kwakombori right sorry mai inini chandisiri kuda bainini ka kunyepa kuti nditaure zvinhu chine zvandisiri kuziva bainini kutoti ndakaita so ndinga ngakadai pamberi pavanhu handika ipapo handisimboziva kuti chii chakaitikaba chausiri kuda bako mwana wedu
Uyu akamwa mushonga wakawandisa uyu. Kudarika wakamwa Apfekwa nehope iya yekuti haachatozivisha ere katobata. Mazonaka. Akasveta akaita sei? wakawanda masirinji matatu. Saka zvese ingautomeni ekita. Unonzoti ndiye Ndianga mkuru. akashipa kudzvanya neichi. Andi akatanga kurowa ndale. Anditi maona. Ndale tamu dole mabata yeke makumbo. Saka zvatakuti ndimurima shuwa hata. Arikuziva imwe. Saka ini ndikuona hangu kana asirunya sauzvijekesa patinodire kuda kutaga zvinhu zvekuripa kwakombore iye Ndazwa Kimbi akatsanangura Asi chandinokuudza manetsana na ndingope mambo kakuru ndakupa kwa muso manetsana na chimbo andidi maziso anga alikuona vanhu vanoda kutaura ba urupazwa andi makati nje nepa shop ya maidezi baba hamuna kukwira ba kukwira kwangu vamati ndaramion mamuri tu ndio pakazobuda ramion akubva uko akukwira nepamba chiningozva ndipika urupazwa zvakaonekwa asi vanhu havanoda kudini kutaura isu taura kuti ubatsirike ngozi ipere urikuzwa ese matambudziko nesimbi zvidai usina banasi wakataura zvinhu zvako feya kangataura pana mambo kuti shuwa zvinhu zvakaitika akasungwa. uri kupaona maziso anenge arikuona vanhu vataura Pana mambo anisina kumbonyepa ba. Ini zvandototaura. usanyepe noda ngokuziya bai asi akutauri Ndikanyepera umwe munhu imhosva futi chimbiri wangu inini zvekutoti wanhu awesa autaurwa wanzi 8 wanhu ava ndandinawo ndichiita uya ngakabata pangabata pa ana nechandimboziva kana ndakazviita hangu bata ndandimboziva. isusu tauya vana vachibvuma kuna mambo kuti ndakaita nekuti pa 7 vamwe vanhu vakabvuma kuti basa takaita iwewe chibvuma pamberi pamambo simbi dzauinadzo idzo ndakagara panapa padare ramambo simbi dzauinadzo idzo kashamwarika ziwa kwauri kuenda nekwauri kubva akubvuma kale. oh Abvuma kale. oraita Aya nobvuma abvuma ake saka nena mntu achitsanangura kuti zvakafamba sei. hachazivi Ndopabva asi kuziva. Arubaziva. Ende wakamutuma ndiwanani? Saka iwe uziva nobvuma sei hanzi aiwa kuburikidza nemapostori. Aya abvumi Saka hangu Brazikana kana kutoti ndine dhora randakaya pamberi pachimbwa kunyapa. wese mari anoiya. mari ufamba macho muri kuonesa bhutere haasi kuoneswa here kuti vakaita sei achitaurirwa akachiuya achizozvitaura muno mudare muno maprofita ndinofamba nana baba tototsanangurwa nababa waripo imbotsanangurwa nababa wasitsanangura bakuti warutsanangurwa nababa ndikatatsinanga ndiri ndinofunga ndikutenda bamukuru titsanangurirei ndimurufamba nemwana ndarama ngenda zvirunzi maprofita ari kutsanangura zvekuti badza ari kunyatsa kutaura kuti ndakauraya munhu achitsanangurirwa ndo zvirunzi taura izvo hamusi kuzotaurirwa here kuti iwewe uri kuti hausi kuona une chidzimbira nekuti haasi kuona kuti akauraya sei ndo zvaifanira kunyatsotsana Mwezi msio akazvaira taifana mbomuladzika yakandipa mushonga erega achitaurawo nyaya yemadrugs erega akataura kuti zveshuwa takapiwa madrugs asi madrugs wakapiwa wabvuma dhiri kudhara dhiri rakarongwa nari sui saka ongotaota apa takazomwa ndopa ndakazota pfungwa dzangu dzazodi asi takamonge tabhuya nyaya dzakana kana wangu tinasha akataura kuti takataura before madrugs anotoziva zvavaita munhu ano madrugs anotoziva zvaaita